Ladies and gentlemen, ndadzoka manje shamu yabuda yakuya. Tongotenda munhu wese atwa nezveStarlink kuti Starlink inzi yakwa Zimbabwe. Atazoonerera this time around. Amadzadi vanhu vanga vatambudzwa nevanhu vavo. Vanhu vavo vanoluta vanga vagara vari muma networks aya. Zuro ndizuro ndakadzora vakufonera ma customers. Muchiripo era don't worry toda kukupai manigirikine toda kuti tikupama vachi offer data rakafanana neStarlink. Ma services akafanana neStarlink ndo vanga vakuoffer manje. Aiwa tikukupai chakati kuti ma customers atize. But nyaya iripo haisi nyaya yekuti vari kuoffer nyaya yakaita sezvinhu zvakaita sezvo. Ngataure nechokwadi guys. Zvima services zvavo zvakadhakwa. Why? Because iwe kanotenga uchiti ndikuda kuti ndiwane internet yangu ndiri kuna kureserve. Because munhu unofana kugara kwaunoda nyika yedu ke. Ndikuda kuti ndinoita ma services angu ndiri pa reserve chacho. Kumusha ndikutaura zvabo kumusha chacho. Kuti ndikuda kwandiri kuda kuti ndinoita. Vanokuudza kuti network iko kwaibati kana ukaona vatokutengesera utoziva kuti vakuvhara ndozvavari. Iko zvane Starlink yangu yaka haisisa rudzo kuti papika Starlink. Chero uri mugomba inenge chingobata cheta weke zvese zvino. Uzvona. Saka these people manje vakuforward pamwe it's all about data kuti vaidhurisira vanhu ndozvavakufunga. But it's about speed. Nezvimwe zvinhu. That's why vakufona. Nasi ndiri kusangana nemwe nyaya panapa futi iri kubudiswa nauyo ICT minister kutaura kuti zvoni panapa toda kubhadharisa vanhu mafinder. Wese ari kuita zvima services zvisina power kuvanhu, offer zvima network zvakadhakwa nonzi tawe yakubhadhariswa find. Ndopona kuti Starlink uchi vakubhadharisa vanhu find nasi nguva yese vasingabhadharisi vaitovatya kuti havatangiki. But vari kusanyaya panapa iri kubuda kunzi telecommunication companies and internet services providers face fines of up to $5,000 for poor service delivery according to regulations gazetted on Friday, right? Ukangoonekwa iwe kuti right chinetwork chako chakadhakwa achisi kupika fined 5,000. I understand zvangu kuti kune dzimwe nyika andori ma 50 kana ma 100,000 pavanongo try kuti ma fines akaita seiwana ndokuti nyika iende kumberi. 5,000 ichiri shoma. For example, ngatiti iwewe unoti kuchaja Econet 5,000. What's that? Unongonzenda unotora pana FaceTime kuti mira tumire mukomana nebag muda finding unatuma 12 kulokuninga kwanda anoti 12 kure kana tienda pa join up akuma 10 nenda lokupa imari inenge yatokwana because mari yacho they are making a lot of money. Saka mafinder ini nangu I believe kuti mashoma, but anyway zvinoratidza kuti tiri kuenda somewhere ukaona zvadai so zvinhu zvokuti takambobvira kudhara tichizvitaura, but problem ndeyoti vanhu vazhinji imimi munoona kunge pamwe tinenge tichicriticize vanhu takati why kana manetwork achinetsa kudai so why is it musingakwanise kungoti vanhu ivavo vemanetwork vobhadhariswa find. Vamwe vakauyo wakazviona kupi zo wakazvinzwa kupi uri kuvenga nyika yako mune pfungwa dzakakwana vamwe venyu papa. Wonditi ndiri kunyanya nditaura zvinhu zviri background yazvo zvinofanira kunge zvichiitwa, but nhasi zvaitwa yezvo izvo zvaitwa zvavari kuvenga nyika here vaita ndo vanhu ava ndeveZANU-PF. Minister ndeweZANU, hakuna minister anoswera opposition kana imwe political party. Vanhu vagara pasi vakati manetwork ngavabhadhariswe fine kana vachikanganisa. Chitaura futi tinzo ndo nyika yatitori nayo nevanhu vayo ipapo kuti vanenge vachingotaura. But anyway inini zvangu hanenazvo ndenda ngoyo neipapo, but it's just that pamwe pacho ndakazongomaka kuti ndizongoya ndingoti ndakambotaura ndakambodai so, but unoona unyanso ziva mushe panapa anozokuza kuti uyu anenge akataura zvese. Ndiri kuonawo maZimbabweans akawanda vari kuita kakuwirira nenyaya iyoyo, even though zvazvo vamwe vari kutaura kuti yato imwe another way of looting kuda kutotry kunotorera mari. This one I don't agree with anyone anoti it's a looting. Akusi kuluta vanhu vemanetwork vanodherera. I think munokwanisa kuunderstand zvandiri kukuudzai. Iwe zidambira kuti iwe unoti wabhadhara mari yako watenga data racho right. Because iwe chekutanga wastruggle kuti utsvage mari watenga data racho inenge ichinetsa network so unoswera the whole day ichingonetsa network ichingode inenge ichingotendera kuna vamwe mafoni mamwe akaita madiki nechitenderera vamwe vanenge chikuudza kuti network haipo. Imagine ukwanise kuzoenda kana kune mamwe ma-apps kuti uite zvinhu zvauri kuda, but mari watoirwadziwa kuti uitsvage. Mari yako inosvika pakupera unozoona data racho richingopera futi usina zvauriita. Kune vamwe kuti akatenga 1 gig obva atingoti rapera 20 minutes atinozogona kuzoita kana zviri last 10 minutes yatingoti ratomhanya rapera watosa.
saka handisi kunotaura mazita emacompanies, but umwe ari kubudawo panapa ari kuti ZESA is the major contributor to poor internet services. Find them first for making electricity unavailable. Mumwe wakutaura ari kupomera ZESA. I don't agree with this person. Even here in South Africa, magetsi andonetsa. Magetsi anotonetsa South Africa. Zvikutonetsa zvikutotoona magetsi South Africa ari kuto, but problem yekuzosvika pakunetswa nenetwork kudai so hakuna zvakadaro izvozvo. Munoona kukwirira neni kuti nyika zhinji. That's why kune mabooster, mabattery aya. Pabooster pane battery negenerator nechinji, saka ZESA inopinda papi pa. ZESA contribute papi yo, because you can't rely on ZESA. You can't rely on ZESA. Ngoti ZESA nokuti ndiyo kudai so hakuna zvakadaro. Starlink yauya iri kumbotaura zvokuti magetsi ine basa rechine magetsi. Kasola kako pa side kana uchida. Wakutokika. Kwete zisola kasola zvatopera. Simple, easy kutamba draft. Umwe wari kubudawo panapa kuti the government that presides over these companies should also be fined for incompetence, corruption, bad governments, and poor micro policies. Oh, all right. What about a government that always failed to deliver? Unaona nyaya yacho iripo. Network dziri kunetsa, but pakunzi government iri kutadzawo futi inofana kufainwa, ifana kubhadharawo fine. It's a topic for another day, but I understand zvekubva mumwoyo vanhu mwari kuti fine how command everything here, just allow competition. Those that perform will naturally get phased out as people move to the better suppliers. Otherwise tingatanga zvema fine ZESA will go broke because they are contributor of poor internet. Ndozo zvekubelieve vona vanokawanda kuti ZESA ndoiri contribute. But isusu hatingade kunyebedzera kuitiswa zvechibalance, like zvandikutaura maZimbabweans panenge panzi problem yaonekwa apashayikwa rimwe rinotanga rinenge rapuhwa tuma 5 cents kuti ritange kusaidira zvinhu zvisina nebasa rese. Ngatisasimbise zvinhu zvisina nebasa rese. Network kana iri kunetsa inenge ichinetsa kwete because of ZESA. ZESA is ZESA, network zvinhu zvakasiyana izvozvo. Because network man kinawo mabooster panoshanda generator kana battery, isai battery. Kusati kana magetsi aenda obva wadzima as if vanhu vasikukupa mari. You have to deliver. Kana zvichinetsa vhara kakampani yacho Starlink ipinde kanyatsopinda itoisa office muno muzvipere. Kuti voza nemanetwork ativanyengerera chicha tovanyengerera guys. Iwe usatambe nekurwadziswa nenetwork yo. Musatambe mundura zvizvo azvivaraidze zvinhu izvozvo. Usatambe network nechinetsa yo. Amusati mambonyatsoona pain yekunetsa kwenetwork. That's why vamwe venyu amusati hamuna zvinhu network pamwoyo, but kutaura chokwadi guys, it's not fair. Kuti watenga data racho yotanga one ZESA imwewo problem zvayo, hatisi kuti toda kusaidira ZESA, but haiwa mwari kuti in countries like UAE, companies can pay up to 500,000. They will pay repeat pay, and the cycle goes on like that. Zimbabwe, mahombwe chayo. Nick, you should know better. You have been in UK. They don't joke when it comes to company fine and closing. For sure. No, it's just that zvakubuda izvezvi. But petakatozvitaura takanzi muta zvisina musoro zvisiko. But izvo zvakubuda. But thank goodness, thank you internet, uone kuzivisa maZimbabweans zvimwe zvinhu zvavanga vasingazive. Because maZimbabwe munenge muchida kutanga muri kuculate, like muda kutongwa muchitanga musiri kuzana zvamuri kuita. Also wanaona kuti most of the times kazhinji zvinhu izvi patinotaura nyaya dzakaita sedzidzisi, munhu ari kugara life yekuside kwayo katingati kuseri kwasamora zvichingodaidai wewe kurarama kalife kamwe kari nane wewe akanzwa tichitaura zvinhu zvakaita sezvizvi antovara zvikwari is fine, but chiudza munhu wekuti akaputirwa ari victim, ari kuboiliswa nenhamo yemunyika imomo achirwadziswa, akanzwa chitaura izvozvo sedza nokuataka kana kutanga kuti kutaura izvozvo unonzwa maZimbabweans, come on, what's your problem? Zvinhu zvakadai so zvimwe muchioneswa like mukona paibuda panouya vakomana veopposition vachitaura kuti chakati chazodai so. Unoona vanhu nyika vazhinji vachitaura kuti ngotaurawo iwe, but kana ukazonyatsozvisa mupfungwa chezvizvo zvisina kutora mafeelings, zvisina kana kuti kutora side,
I think takashanda takadaro tobatsirika kuti politics dzikauya unobvunza taura nyaya dzakuti utaura kuti ini ndakazopinda dauda kutaura zvinhu zvako zvese zviri paground woonesana nevanhu tingade tisina kana maproblems yesa tingade tisina vanhu vanotaura kuti tiri madie hard supporters ananingi tiri vanhu vanoda nyika yedu munhu anofanira kuti adie hard supporter yenyika yake kuti inini I'm a Zimbabwean proudly Zimbabwean. Politics kana mazouyawo mapinda muti ndikuda kutonga kana makatotitadza tikutobvisa ipapa pana kunzi muridzi wenyika because inyika yedu tese. I think that way zvinokwanisa kunge zvichishanda. Ndikuzosangana nemumwe pari kunzi woko can we find ED for being a bad president? Anyway guys, makatsangu I understand zvangu the pain yamuna but ndangoti ndingoya panapa ndikuzivise nyaya yapo kuti ko zvinezvi network ikanziri kuda vanenge vatadza ku provide zviri right vanenge vachingorowa ma 5000 saka pango pacho ko zvinezvi network inogona yatokunetsa kana kana vatobhadhara imwe mari ndo situation yapo paground ndangoti ndingoenda kubatsira ndichingokuzivisa nyaya yacho kusaziva kuti mimi muri kuionawo sei nyaya iri kutaurika iyi pana panonzwa Quillian TV semazuva yese kana uchingosvika pana very first time yako gara wa subscriber wo join this amazing team amazing family yekuti panobatwa nyaya kuti zvokunyeba but the most important thing usatobva panapa siya wa like this video wondiudzawo kuti nyaya yekunzi ma companies aya ari kutaurwa aya ari kunzi ve network ma service providers vakaisa service yakadhakwa vari kupuwa fine vari kubhadhara 5000 fine unoionawo sei nyaya